Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Party Twice nguzanya dzese zikuitika matumano ose enyika nematumano ose emasocial media. Tenge tichikunzira panapa timira anoyeredza aweni Party Twice. Tenge tichikukudzira chete atimire chenyu kutenga data musubscribe mukomenda mutudziro che mafungiro enyada. Those boys tawana nenyaya boys Captain Britain na Mama Tokas Moyo. Pane chiwani chavari kuda kubuditsa tamugara makatenga data tikuudzayana chabuda tikuudzayana pakaipa chongoma chiri kubuda ade kana musikazivi Mama Tokas Moyo ndokuimba utichiwe kakaya tiri pano pasi tiri kutandara tiri kutandara Captain Britain ndiye mwimba ndafara varasangana naye and my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.